kuti yange yakanaka amai chakadaro iwe kuti yange yakanaka. This was a sweet body. Wakabatwa nemweya uyu ndiani akakufurira? Ndiani anoda kuwa neshamu? Anoda kurowa nechitirobo? Ndino chitirobo? What's going on here, Taira? Wanga uine body yaimwisa mvura mai munetsiwa chitikidimba. Ya, hambura magaga. Ya, mapudege. Ya, wane izvo akauzotitira kunobvisa chimimba mutikwe. Iye akakudza kuti mimba zvimimba mutikwe dzimwe mbinga dzizvide ndiani? Zvine ropa zvekupinda musejari amaanana. Wasiyana nazodwa iwe zodwa ane ropa rekupinda musejari. Look at you now. Hauna rugare. Kana tiziye kuti maoko aya ari kulepa dumbu. Maoko akagarira dumbu matunduru. China iwe madambosi. Asi wadzidzisa vakadzi vakawanda chidzidzo kuti not all surgery can be successful. Yeah. Wadzidzisa mafollowers ako kuti wedwe dada ine mabhodhi enyu. Zvimimba muteko uri mukadzi wenyu. You took to way to another level. Chakakupandukira. Unoziva Zimbabwe mune maskata brain. Unoziva maskata brain. Apa unenge uchichosekwa kamuchacha anenge akatogara zvo achiti nai Jesu waida kuvharira kamuchacha. Kamuchacha ane majinsi kauya jinsi ebhodhi yakanaka. Ungade kumira panomira Felicitas chero ndiwewo. Chimwe zvinamai nana munongozvitukisa nevanhu. Felicitas was born with a sweet cute body, KUTI, demure. Yeah. Iwe une zvibhodhiwo zvako izvi zvechikorekore makorekore ndo mabhodhi ediwa akangofara. Uri mukorekore kai ndiri mukorekore kai. Makorekore mabhodhi edu akangofara izvo. Tine mabhodhi akafara. Yeah. Unozvibvisa kuseja iwewe. Unoziya sejari rewe. Sejari unoiziya mushe. Amanana. Ndamunopiwa chimimba mutekwe chenyu back. Please.